imagine starting on a building without a plan? Unotwa family building yakozo tanga kufunga kuti kuti chapinda nepapi. Apa unenge watoisa window pasi. Wezi ndondora una kuya nechipamusoro pacho. Saka pasina plan ndosaka uchiona kuti hakuna council inokubvumidza kuvaka pasina plan. So we have to plan, and that part of the information that he was alluding to, I thank God, because when I was talking to the speakers, I said I need people who research and don't know this man is a researcher. Yeah, he was researching. That's my amen. Part of it is in this book, His Glory Our Vision, whereby I laid on how to plan for church. It's no plan, I say. Planning is godly and goodly. Simple ways to start planning. The smart way to start planning, SMART, S for simple and specific, M for measurable, A for attainable, relevant, timeable, then application and implementation, then after that, the issue of feedback. So it is important for us to understand how to plan. Ndoda kutaurirai kuti vanhu vazhinji vakapiwa muono naMwari, asi Mwari kana atokupa muono atoita pake nekuti haugoni kuzvipa muono. Saka Mwari kana akakupa muono, Mwari anoita zvausingagoni kuita, asi chinhu chese chaunogona kuita Mwari haapindiri. Ndoda kupadziokurirai ipapo. Mwari anoita chausingagoni kuita, chese chaunogona kuita Mwari haapindiri. Zvakafanana nekuti nyange ukazodzwa zvakaita sei, Mwari haambofa akauya kuzokugezesa. Nekuti nyaya yekugeza iwe unogona. Iwewo ukasageza kunyange uri anointed sei unotonhuwa, asi uri an anointed man of God. But Mwari haaburutse kana ngirozi kuzokugezesa. Nekuti Mwari anoita zvausingagoni, zvese zvaunogona Mwari haapindiri. Anokusiya kutoita. So the issue of planning haitwe naMwari pamusoro pekereke inei. Issue of planning inoitwa nesu. Hey, amen. Whatever ministry that you are representing in this place, God will not plan for you. Therefore, there are differences amongst people who have been called by the same God, capacitated by the same God, anointed by the same God. Nyaya yekubudira kwechechi hakusi kungodona kwemadhimoni, asi kugona kurongeka mamutaramukai. Amen. Hallelujah. Zvichabuda pavidhiyo. Dambudziko redu nderekusaplana nguva yekurara. Izvi tikabva panapa tati tinorara usiku hwese muchitaura nyaya. Saka ndikangokubata wakarara uchabuda pavidhiyo. So it is important for us to plan. Just turn to your neighbor and say, plan to plan. God is a God of order. Saka tinotenda Mwari. Please buy yourself a copy and make sure you read through. Chinjese chinoda kuzikanwa pamusoro pevision inei chirimo mubhuku iri. Now I am going to talk from the other book, but some of the things that I'm going to be sharing are not in this book, but I'm going to pick a few things from the latest book, the Glory Ministries Minister's Handbook concerning vision. Naasi ndoda kumbotaura pamusoro pechiono, nekuti pasina chiono vanhu vanoparara. Saka mubvunzo wanoda kupindura ndewekuti muri kumboendepi sechurch? Muri kuenda kupi? Now I want you to understand that I am now writing the plan, the 100-year plan for Glory Ministries. Now 100 years from now I have already started, but I have not finished it. 100 years from now I won't be here, but some of you will be here. And I want you to understand what this church should look like 100 years from now. Probably by that time I'll be with the Lord. Because now I'm now getting to 40. So if God allows me at 140, probably we'll be together, but I don't think so. I don't think I'll get to 140. But I'm between 90 and 100, but 100 and 100.
Ndaupaziva. Bazana. Chioka munhu ari patusoro kuti anzi hatisi cheche yokurumidza kufa. Oh, you can imagine I am 40, but when I meet Baba na Mama, it's young men, which means I am still very young because life actually begins at 40. Very, very young. Very, very cheche. Amen. So I am going to share with you how God gave me the vision, then we'll show you how then I planned the vision so that we come up with something. Now the first thing that I want you to understand is that I gave my life to Jesus Christ 1984. We're making a mistake to say it's 1987 because Reinhard Bonnke came here in 1984. I did the research. It's 1984. So when Reinhard Bonnke came here and preached the gospel, thank God, after 30 years or so, after it came here, the team came back, and this time I was not a sinner, I was a bishop, helping out in the same crusade. So doing crusades does help. But with a street ministry, street ministry. So be encouraged to continue doing the good work that you are doing. Now, church itwa follow up nayo 1984. Ndoda kuti munzwisise zvinhu izvi nekuti dzimwe nhamo muchabvunzwa ndichakuudzai chimwe chiprofita chezvichaitika next year about me. Saka ndoda kuti muzvinzwise. Church yakandita follow up Apostolic Faith Mission AFM. Ndobva ndaenda kekutanga, ndobva ndaenda kechipiri, baba vangu vachibva vanditi no. It's church, remember the 80s. Nyaya dzekutaura ndimi kuna vanga vazvarwa at that time. Nyaya dzekutaura ndimi was a new thing. Saka church yese yaitaura nendimi yaitwa view with suspicion. Kunzi church dzinotaura zvisinganzwisiki vanhu dzaisekesa vana AFM. Are you understanding me? And that's why I also want to encourage you kuti kunyangwe nhasi uri kupasta vanhu 5 vanhu vachiseka, kana Mwari akangotaura newe chete, don't give up. Nekuti vana AFM vatakukudza nhasi havana kutanga vachikudzwa vaiseka kuma-80s. Kunzi vanenge vachiti rapa hameno zvani vanhu vachiseka. So my father told me to withdraw from such a scandalous church, in church isinganzwisiki. Saka ndiwo handabuda ndikati saka ndoenda kusvika church baba wangu church yeMandau UCCZ. But mai wangu akati ini ndakakura ndichipinda Seventh Day, but taimbinda kuUnited Methodist. Saka from that time ndakabva ndatanga kusaenda kuchurch, ndobva ndachirasika kubva pana Mwari. But ndoda kutenda Mwari kuti 1994 ndobva ndakatanga kudzoka kuna Mwari. 1995 ndiri mubhazi ndichibva kwaMutare along main road iyoyi. Mwari ndopa akandishanyira ndikanzwa inzwi rakati Sibiya, regedza zvese zvauri kuita undinamate. And ever since that day in 1995 until today, I stand to preach the gospel of Jesus Christ. Ndo basa randakazonzwisa kuti ndo randakararamira panyika pano rekuparidza evhangeri yaJesu Kristu. Now evhangeri yaJesu Kristu hakusi kuparidza motokari kana dzimba, kuparidza Jesu. Amen. Nekuti mukazvicheka mazuva anaya kune machechi hobva asingachatomboparidze Jesu wacho, akungoparidza zvinhu pasina Jesu. So the first and most important message that God has given us is to preach Christ, that I may know Christ and Him crucified. Most important. Mota hadzitendeutse munhu. Mota iri what? Inobva kuna Mwari. Dzimba mariwadzi anobva kuna Mwari. Haiendese munhu kudenga. Hakuna munhu anoenda kudenga nekuti wakapfuma. Hakuna munhu anoenda kudenga nekuti uri murombo. Amen. Era amen satana boykani. Now, those years, United Methodist, ndo kwandaipinda nanhasi ndiri mwana waJohn Wesley. Handikwanisi kuramba baba nekuti ndatanga. Saka zvinhu hopo zvandinoita ndinokopera John Wesley. I read a lot about John Wesley. John Wesley akararama makore kare, but ndoda kutenda Mwari nekuda kwaizvozvo. Now, ndiri kuchurch kuUnited Methodist Church, ndakanga ndiri muvhangeri chiita basa raMwari. Mwari ndokutanga kutaura neni
kuti ndoda kuti utange ministry. Inini nekuti ndandiri munhu aipokana nekutanga maministry ndichizviparidza kuti ukaona munhu atanga chechi ari kutsvaga mari ndozvandaifunga kuti kungotanga chechi kutsvaga mari kana kuti wadanwa nemukadzi wemmunhu bva wadzingwa bva wati ndakunotanga yangu. Saka ndozvandaingofunga kuti unotangirei chechi machechi akawanda. But Mwari ndobva vataura neni. Mwari vachingotaura neni, the first thing that I did was to tell God kuti kana muri nimwari ende muri serious, I'll give you 2 good years to speak to me. Then the first year you are going to speak to me. I spent 1 good year Mwari achitaura neni. Gore riro richipera ndobva ndapa Mwari rimwe gore ndikati gore rineri ndoda kukupai kuti mutaure nevanhu 10 vakasiyana. Ndichazotanga kana muri kutaura taurai nevanhu 10 vakasiyana ndozotanga ministry kana mataura nevanhu 10. Now pa 10 ava ndakapa Mwari 6 ndikati ningi ndoda kuti mutaure nawo. Vamwe 4 chisarudzai omega. Mazuva yayo ndogara ndichibvunza vanhu kuti handisi kuti Mwari akataura neni matauriro aya ndinozviita futi here. But nguva iyo yanga iri nguva iyoyo. Ameno zvanani ngoni. So one by one through 12 months, hazvina kuitika fast through 12 months munhu aiti akauya akataura ndonyora zita rake pasi 12 months dzichipera vanhu vangu 10 vachikwana. Ndo pandakazoti ndakufunga kuti regai ndiite zvandakatarirwa naMwari. Ndoenda kuna mufundisi wangu ndobva ndamuudza kuti Mwari anga achitaura neni zvikanzi namufundisi wangu tese tiri panapa hapana asingazvioni. Kusakudza zvako but tinozviona kuti Mwari aniwe. Asi usatange chechi. Ndikati nei? Zvikanzi nekuti tiri kutokudawo muchechi nei. Toda kutokupa sangano kuti utoita basa raMwari. Ende sangano ratoda kukupa rine vanhu 200. Ende uchingosvika ipapo zvese zvaukuda zvine zviri taken care of. Then tozoona kuti tozvifambisa sei kuti tigadzirise zvimwe zvese because iwo wakatodzidza zvetheology kudhara tozongoona kuti tingaita sei. Ndobva ndagara pasi ndikati mufundisi, ini ndakubvira ndada kuita mufundisi. Ini ndaida kuita administrator wamufundisi. Basa rangu randinonzwa pamwoyo ndiri kutakurira munhu waMwari bheki. Basa rangu randinonzwa ndakazvinyora mubhuku iri kuti basa calling yandaifunga kuti calling yangu zvirimo mubhuku iri. Calling yekuita administrator womunhu waMwari kuti munhu waMwari asafunge chimwe chinhu kunze kwokuparidza evhangeri. And because I feel that it's my calling, that's why I wrote this book. Nanhasi I feel that way. Nanhasi ukaenda kune vanhu vaMwari vakuru chaivo vanosimuka kundudza maproblems kana kundudza kuti ndikuda chakati kuti chiitike chakati. Many of the great men in Zimbabwe, all of them, well, I cannot say all of them, but many of the great men that we respect, they have time to talk to me. Vachindudza kuti ita so, ndoda kuti zviite so. This coming year I'll be writing a book, an autobiography for kana imuri vanhu vangu. Vanhu vanti haikona kudaro handisi munhu wemunhu ndiri munhu waMwari nini. Dzikamu. Kana ukatumwa unofudza mombe dzemunhu dzikarasika iwe uchitamba tsoro, hautenderi kuti nhai mombe dzachikona mombe mambodzionawo. Kamukomana kakapfeka shoti so kanobvunza kuti mamboonawo mombe dzani manje. Maona mombe dzani? Because he's the shepherd, ndiye mufudzi wacho. Neni ndini mufudzi wacho. Asi kana mombe idzodzo dzikazodya munda maningi manje dzadza ndobati zvonzi mombe dzako dzadya munda maningi. Ndopa unozoona kamukomana kakumhanya manje kuti uyai ndikuradze muridzi wacho achikona mombe. Vaita mhosva. Saka as long as zvinhu zvakanaka tichiri panyika panapa muri vanhu vangu. Asi kana zvaipa ndakuti muna vanhu venyu Mwari. Alright, cheuka munhu ari padhuze kuti anzi uri munhu wamufundisi. So ndakavaudza ndikati no baba, ini handisi kutora kana munhu 1. Handina kana munhu 1 andiri kutora. 2 reasons. Number 1, Bhaibheri rinoti chaunodyara ndo chaunokohwa. Ndatanga chechi handidi kuzokohwa zvinhu zvandakadyara. Saka muchiona kuti muchechi medu munomu, if you try to rebel, you will not even overcome because I cannot harvest what I did not put into the ground. I cannot.
Era amen Satana Boykan. Better amen Jehovah Fare. Ndikati bati tatakati tu asmaru chatendesa kuri. Chikuziya tichakura tumabhenji twedu tichenda. Chinotanga service yedu musi weSunday. One day overseer vakabva varoteswa hope naMwari ndofunga Mwari aida kuvasimbisa. Zvikanzi ndarota pa13 choto pana pakazara vanhu. Chechi yakura, taitoti ndokukura kwechechi kuzara pa13 choto. Vanopaziva 300 square meters. Zvikanzi ndarota pakaita kuzara vanhu hanzi vamwe vachinoka pagedhi vachiti chii tauyawo kuzopinda chechi. Ndikati don't worry zvichaita. Vapedza kurota kudaro kuti titarise kuti vanhu vacho vari kubva hakuna ari kuenda. Asi shoko rimwe chete randaigara ndichidza overseer Masenyama nderekuti inini kutaura chokwadi zvechechi handisi kutombozvinzwisa. But pane chinhu wani chandoramba ndakabatira chekuti Mwari akati. The word. As long as God has spoken, Mwari hagoni kunyepa. Nekuti Mwari akatarisa munhu mutema akati uyo murungu, paunozocheuka unotomuona atova murungu. Nekuti chese chaanotaura ndochinoitika. Saka Mwari, nyangwe Mwari akada kunyepa hagoni nekuti zvaanotaura nemuromo wake ndozvinoitika. Saka hagoni kunyepa. Hagoni kunyepa Mwari. Hagoni kunyepa. Nyangwe akada but anokundikana. Ndo chinhu wani chinokundikana Mwari. Hagoni kunyepa. Amen. Saka ndichikuda kutanga manje rimwe zuva ndaienda kuchechi kwedu kuUnited Methodist. Mafambiro andaita ndaiti ndikabva pamba pedu pane pamaraini pandaipinda napo pamaraini paigara vakomana vaigara vachindiseka vaisunga madhuku musoro vachiridzayo gudu zviya zvana Buju Banton nana Kilati meno Kilati ndio kuZimbabwe ndiye saka hasiri mazuva yavo vasati vakwana Kilati hakuna nani Shabarans nana Shaba nana Bounty Killer exactly ndio ananjira Bounty Killer kuti ana Kilati hara Kilati vano. Saka one day ndiri kupfuura nepapo vakomana vakagara vari kumwa doro vachiseka chichi vaindiseka hanzi unai pastor. Ini handisi tombori pastor but ndaingoenda kuchechi. Izvi zvaana kana musikana ipapa vachindiseka. Ndiri kufamba Mwari ndobva ndinongedzera zvikanzi ukuona mukomana akamirapo mubvunzo anaandanawo manje kuti saka ndotanga sei ministry. Ndobva ndinoti zvikanzi ukuona mukomana akagara apa ari kuseka manje ari kuseka ini. Zvikanzi iyeyo ndiyo umwe wacho achanga ari muchechi. Mukomana ndaimuziva. Kuda Mwari wokuti nyange ukati Mwari anogona but ukamutarisa kuti but apa paMwari mukomana iye ari pana panhasi. Simuka ari paadimai simuka usha. Nako basi. Aisunga dhuku musoro iye. Ndoda kungoti ndikutsanangurei kumodhika kukaita vision inei. Saka Mwari abva anudza kuti iye ndikashamisika kwazvo zvekuti musi wakauya kuchechi I was shocked. Kuti admire anonamata here admire. Mwana so kuti neuchenjeri hwenyika vakangofitwa negena but Mwari ndemari. Mwari ndemari. Even ukatarisa munhu wakagarisana naye padhuze pako unongoona kuti munhu uyu minus Jesus. Chingoti minus Jesus umwe mubhawa, umwe tsotsi, umwe small house, umwe muroyi. Minus Jesus yakaipa. Hallelujah. Pavanhu vakataura neni, the 10 people who spoke to me. Tichataura vashoma. But one of them akandiudza iye kuti ndaratidzwa naMwari nyeredzi mudenga. Mwari ndobva andiudza kuti this is before 2001. Mwari andiratidza nyeredzi mudenga
panyeredzi dzaandiratidza kuti pamazuva ano ekupedzisira ari kusimudza maapostoli, apostles, end time apostles. Ndakatarisa munyeredzi yangu ndichiedza kubvunza kuti kumaapostles aya akamira sei, ndobva andidza akati one of these, hanzi dzakawanda, it's not a one man thing. God is raising many people, many churches in the end times. Zvikanzi waunoziva pane ava DCD is one of them. Ndobva mukomana andiudza muna acha abva andiudza kuti ndo zvandaratidzwa. Alright. Ndodzokera kuchikoro kwangu kwandaigara muma-avenues. Ndadzokera. One day ndaenda ku-University of Zimbabwe. Ndiri kupinda kuna vanoziva University of Zimbabwe. Ndiri kupinda main library. Yataiti scriptorium. Kana tiri ku-university hatiti library, toti scriptorium. Ndapinda mulibrary, ndiri kuverenga. Makanyarara kuti zii. Handiri kusimudza maziso kuti nditarise zvinhu zviri kuitika mulibrary. Handichaoni ndiri mulibrary. Asi ndakagara pacheya ndakutoona moto wakazara mulibrary. Zvoita kunge mabaka moto. But unoziva kana uchiona vision unotozoona kuti aiwa usi moto wema-fire extinguisher. Saka ndakangoona moto, handina voice kana anything, nothing. Hapana chimwe ndakangoona moto wakazara ndisingachaone vanhu, mangozara moto. Ndobva ndabuda, ndobva ndaigara muna 5 Avenue. Ndadzokera kumba. Ndapfeka mapatapata ndaenda 5 Avenue shopping center. Ndiri kuenda kunotenga beans. Munhu webeans zviya. Ndiri kunotenga beans dzangu. Ndopa ndiri kucrossa pana yainzi second yakunzi chipi. Same Myoma. Ndiri kucrossa pana second ndaenda kupinda pa Tipperary chibhawa chachiri paya. Ndinenge Tipperary. Ndiri kusvika paya. Mwari ndopa akutaura neni zvikanzi moto waona uya ukasaparidza evhangeri kune moto uri kuuya. Asi ndichakupa vechidiki kuti vauye kwauri. Ndavaisa mumaoko ako. Uchakonzeresa kuti vechidiki vaporeswe uye kuti vaite mabasa aMwari. Alright. Ndafamba ndaenda ndadzoka. Ndikabva ndanamata munamato ndikati aine Mwari handisimbozi mazuva ayayo ndaitsanya. I still remember handichakudza yangu mazuva acho kuti ndakambotsanya kusvika ndakuti ndikaenda kutoilet ndaiburitsa ropa. Nekuti taifunga kuti chechi inongofamba nekutsanya. Ndakambotsanya ndikasvika pakurwara ndikashedzerwa chiremba. Ndichiramba ndiri pamutsanyi. Ndikasara ndifunga vanoziva mbuya vanoziva nguva yandikutaura ndaifamba ndakapfeka ziheti. Because zvinhu zvisina kumira zvakanaka. So ndiri ikoko Mwari ndabva ndatanga kunamata ndikati Mwari imi zvamutaura ine handichanyatsozinzwisa ndakuti kunge ndauda kupenga. Muri kunyatsoti chii? Mwari ndobva andudza zvikanzi enda kutaura nemunhu anonzi Ningi. Uingosvika kwaari wonomuudza kuti Mwari ati pane zvaakakuudza zvauri kutya kundudza. Ndobva ndabva ikoko, ndobva ndakwira bhazi ndobva ndaenda kune munhu ndakangosvika ndikati ndauya. Whatever God said to you, nyangwe kana akanditsiura haikona kunditya. Ura pachena taura. Ndobva aseka zvikanzi zvandoda kutaura manje nemazira andokuita mufa wakazvigashira. Ndikati nei? Zvikanzi nekuti Mwari akandiudza kuti iwo unofanira kutanga chechi asi uri kutya. Ndikati ndega ndimbononamata. Inini mwoyo mangu hana yakarova asi iye pameso ake ndakaratidza kuti I'm a man of God. Ndikati ndega ndimbononamata. Kana zviri zvaMwari achataura nei. Inini apa ndikunyora mazita angu pasi kusvika ndaona kuti mazita angu ari kuenda achinokwana. Now munhu wokupedzisira akazondibvundutsa anoti iye ndarara ndikarota. Pandarota ndangotaura 3 chete. Mwari vandiratidza taenda kune imwe nzvimbo. Taenda kunzvimbo iyi iwo ndiwonga uchiparidza asi pawaparidza vanhu wazoshedzera kuti vanhu ngavagamuchire Jesu. And again I want you to know that in our church we emphasize altar call for people to receive Jesus Christ. People must receive Jesus Christ. It's not old-fashioned. People must receive Jesus Christ. People are not saved by a church. They are saved by receiving Jesus Christ. That's salvation. Saka zvikanzi pawaita altar call chandishamisa ndechekuti namufundisi namai vabva vauya kuzogamuchira Jesu vanhu vese. Saka vauya vese chechi yese yapfugama pamberi. Izwi rabva rabva kudenga richibva rati zvaitika apa ndozvandandichitaura kuti mukomana uyu ndakamupa ministry pamazuva ano ekupedzisira kuti aite asi ari kutya. Mukomana uyu anoti ndabva ndamuka ndikanamata
asina mukanikana mata ndadzokera kunorara. Pandadzokera kunorara dream iya yakapfuurira pamberi. Mukupfuurira kwayo pamberi ndazonzi alright, kana sibi asiri kuda hazvibviri kuti aregedze kuita basa iri nekuti ndo randakamuita kuti ave panyika. But kana asiri kuda chimuudzai kuti achariita either achifamba nemakumbo ake kana kuti amuuche, but kuriita achazoriita zvake. And that was the 10th one. That was the final one. That is the one that pushed me. Do you know that you are here for a purpose? Yes. Auna kuya ku leaders kunoku because zvangoitiko iwo usati wapa Mwari akatara zuva rino kuti uchava wapanapa. Ende pane chawakainga panyika panapa is because Mwari akakutuma kuzoita chimwe chinhu. Mwari haana kudana avhunduka akuona uri panyika panapa, asi ndiye akakutuma through mudumbu mamai vako kuti ungove uri pano. Jeremiah anonzi ndakakudana ndikakugadza semuprofita usati wapinda mudumbu ramai vako. So you are here for a purpose. Now listen, that purpose is not to drive nice cars, although it might also involve driving nice cars. Your life might be. The purpose is to serve God on this earth. Ukaona usiri kushumira Mwari zviri nani kuti ufe. Chokwadi inini ndinoziva kuti ndakazvarwa kushumira Mwari, saka nhasi ndikaritaya kuva pastor ndoitei. Of course, ndine zvimwe zvinhu zvandoita, ndinolecture kati ndonyora mabhuku ndoita sei, but haisiyo purpose kuedza kufulfilla purpose yandakazvarirwa mbuya machona mukai. Hallelujah. Hallelujah. It's part and parcel of the purpose. Now I want you to turn to your neighbor and remind them. All right. Now, vazhinji venyu vari panapa nhasi muchararama makore akawanda, asi nenyaya yekusiya basa raMwari ndio ichaita kuti mukurumidze kufa. Hallelujah. Vati ukaita basa raMwari unoziva kuti chinoita kuti usafe, mirai ndikudzive chinoita kuti usafe. Pane zvinhu zvakawanda zvinoita kuti usafe, kuti kudya mafruits, maexercise atachiitwa, but on a spiritual level chinhu chinoita kuti usafe kunyange zuva rako rasvika inhawe yekushumira. Kushumira zvinoita kuti usafe. Zvikuru sei kushumira varanda vaMwari. Ndakazviona mubhaibheri muna vaFiripi. Unonzwa bhaibheri richitaura kuti mukomana uyu akarwara kusvika parufu, zuva rake rarakwana, asi Mwari unonyaradza mwoyo yese akandinyaradza nekuporeswa kwake, nekuti akaziva kuti angave madambudziko pamusoro pemadambudziko pamusoro pemupostori. Amen. Do you know kuti mazuva ako asvika ekufa unokwanisa kuklema mamwe kana uchishumira Mwari? Hakuna munhu mubhaibheri akakumbira Mwari kuti ndokumbira kuti ndirarame kuti ndizodhiraivha mota yakanaka. Wandinoziva akagrantwa promotion yekupiwa mamwe mazuva munhu 1 anonzi Hezekiya, ende nyaya yake yakasvika naye pamberi paMwari ndeyekuti check my record. Kana muda kunditora nhasi mati zuva rangu rakwana nechiprofita, but muri kuona here zvandaikuitira, mukanditora achasara achiita izvi ndiani akawedzerwa mazuva panyika. Tichararama nekuti tinoshumira Mwari. Bera amen satana boikani. Right, song. Mwari ndobva andishanyira rimwe zuva. Ndobva andiudza kuti iwewe ndoda kukusimudza semuprofita pamazuva ekupedzisira. Ndikati semunhu anoverenga ndikati ndizvo zvakavhiringidzana naBranham izvi. Izvozvi zvekuda kuti mazuva ekupedzisira. Ndichibva ndanamata kuna Mwari, ndakaisa request kuna Mwari yandaifunga kuti ndo chinhu chakanyanyisa kuoma panyika panapa. And the request was simple. Kana muri kutaura neni angel ngaiapiye izvizvi ndione nemazano. And guess what? An angel appeared. Then I saw that God is serious. Saka kana Mwari akataura newe, unofanira kuziva kuti Mwari akataura newe. Ukaona uchiti uri mufundisi apa unoda zvemababy too much nezvimwe zvenyika chichi zvakawanda zvichida paMwari haana kutaura newe. But when you know your purpose on earth,
sekufunga kwenyu ndikapinda mubhawa ndikatsvaga musikana ndomushaya wenyu. But discipline comes because, not because of my wife, but because God spoke to me. Amen. God spoke to me. I always share this testimony with my sons and daughters. In my life, I have slept with one woman, and I intend to continue sleeping with one woman. Why? Do you think kuti avana kana mari yokuti vangatadze kukechawo? Ndikashaya mari yekukechawo. Nyangwe ndikaishaya asi after Founders Day ndaifanira kumbonokechawo. Nekuti mwakaunza $1,000 mwakadi ndaimbonokechawo nyangwe anoita 1,000 wacho. But chinoita kuti ndizvichengete is because God has spoken. Amen. Satana boykani. Saka Mwari akandiradza izvozvo. Ndakatora vana overseer. Munhu anonyatsoziva zvinhu zvakawanda. Mother na overseer chaivo. Kwese kwandainonamata ndaiti handei tinonamata. Up until today, when he leads prayer, I really feel kuti yeah. Taenda kwainzi kuma Sunday club, kuma church kwatainonamata. One day ndinawo takapinda muchurch tikanonamata. Taimwe ndakapinda muchurch mamusingabvunza kubadza malights, and that was an advantage because pakazapia angel yandakaona muchurch imomo zvakaita easy kuiona kuti mamusina malights. Ndakaona an angel, and I called him and I said to him, have you seen the angel that is stood up and a big sword? Ndikati Mwari chichamuri kundiradza zvikanzi ndapana Daniel chapter 12 verse 1. Ndakamhanya kuna Daniel chapter 12 verse 1. Zvikanzi pamazuva ekupedzisira mutumwa waMwari achasimuka kuzorwira vanhu vaMwari. Zvabva zvanobatana nezvakataurwa naMwari pandaitsanya 40 days. Ndakapedzisira rechi40 racho ndiri kumusha kwaGogo Sibiyawo. Mwari akanditi ndakupa simba pamusoro pemweya yese tsvina. I always share this vision on how I fasted for 40 days and God was not speaking to me until the 40th day. On the 40th day, how God spoke to me, ndakarota ndiri mugrazi rakakura kunge tende rinei. Kune vanhu vari kunze zvichinzi uri kufanira kurwa hondo nebhuru. Zibhuru rakakura risingaiti. Bhuru riya rikauya richiita charging at me, indikatongoti handatofa. I still remember ndichidonha pasi ndichibva ndangorikika bhutsu. Richibva radonha ndikanzwa vanhu vakumbira maoko zvikanzi bhuru riya rafa. Ndikati riri kunyepera zvikanzi ratofa. Muridzi wacho ndobva atoya kuti ndibvunza kuti waita sei bhuru rangu wacho ndangorikika kabhutsu kudai. Ndo pakazobva voice rakati kubva nhasi ndakupa simba pamusoro pemweya yetsvina. So even in this ministry, I tell you kuti I can laugh and the demons manifest. Kuseka chaiko kuti mademoni achitanga kutodonha. Kuti mazuva ano zvangu I'm moving more in the apostolic. The apostolic inoda kunyanyisa kuseta zvinhu in order. But ndikadzoka kuchivhangeri unoshamisika. Kana uchifunga kuti kunyepera unotsvaga DVD rakanzi chipo. Vanasipiya. Repazengeza 5 up. Mara ndakaita the FCB. Kuseka udaiso madimoni madimoni anobuda because ndo zvakataurwa naMwari. Hallelujah. Kune zvimwe zvawakaona zvandakaratidza kuti Mwari akati kana akatidana kwamuri vanga vachiri vashoma vanaovhasiya shairi. Kana Mwari akatidana akandiudza kuti achatipa saini yakati tarisai zviri kuitika mudenga. Tarisai nyeredzi zvadziri kuita. Vachizviona. Ndikaudza kuti kwese kune mwana weGlory uzozvicheka. Kwese kune mwana weGlory paunenge uchifamba ukatarisa mudenga unoona nyeredzi 3 dziri mu one line. 1 2 3 straight line. Uzvicheke kanasi. Handisi kutaura mamembers echechi, kutaura vana. Amen. Zvinhu zvekunamata izvi ndezvemhepo. Asi zvekungogona kuronga ndezvemhepo. It's spiritual. Amen. Satana boykani. It's very spiritual. Umwe mukomana akazouya kwandiri akati ndaratidzwa chinhu ichi. Zvanzi pamazuva ekupedzisira. Zvanzi pakaungana vafundisi. Zvino vafundisi vakaungana.
panzi pane something chekuburuka kubva kudenga. Still remember that one. Pane something chekuburuka kubva kudenga. But vafundisi vese vanga vachita sekuti vari kuchirwira, there were many famous pastors vakamirira vachita ndichangu. And you were seated there. And chinhu chatanga kuburuka pachibva patanga kuita commotion. But chandishamisa ndechekuti pane kurwidzana kwakuchiitika. Chinhu chaya chazongooneka chamumaoko ako. Chine chekuita nemazuva ekupedzisira. Zvikanzi ida handisingatauri. Ukataura zvinhu izvi zvimwe zvaenda kutanga kuudza izvi because zvinoita ngori kuda kuzviti. Asi ava ndakaudza zvese. Ndakaudza kune zvimwe zvandisingagoni kuudza nhasi asi vanozviziva. Ndakaudza Mwari ari kutaura zvakati. Ndikati zvikanzi asi pabva ipapo ndaona mane bvudzi kunge dread riri kutsvaira pasi. Ndikabvunza Mwari kuti kochi, zvikanzi munhu uyu ndichamupa wisdom yekuti nemadzimambo achabvunza kwaari. Wisdom change. Ine hapana chanaimbozivawo chanengorika mukomana. Zvikanzi 1995 muna December ndo pandakatenda meeting yandaenda kunoona hangu zvikuitika. Munoziva kuti ndaime critic ndichida kunyatsonzwisa kuti zviri kufamba sei. Ndakaenda kunocriticize meeting iyi. Ndiri pameeting ipapo ndo pandakasangana nemunhu anonzi Wilson Jijita anga achiparidza ipapo, kana kuti Apostle Splasher 1995. Ndo paakandishedza akati, you are a man of God. I see a spear above you. You have been appointed to preach the word. Thus says the Lord, go now and preach. Why are you waiting? Behold, my hand is upon you. You will not prosper unless you preach my word. Hanza kubudirira kana usina kuparidza vhangeri. Saka ukandonda kubudirira ndichiparidza, no problem. Hapana chakaipa. I've been accused by many people kuti unodya mari dzevanhu. Ndotoshaya kuti ndaifanira kudya dzemakudo kana dzehuku kana kuti dzichani. Ndinyatsoti ndaifanira kudya dziko. Ende vafundisi vanovhunduka vakanzi unodya mari dzevanhu. Alright, iwewo uri kudya dzei? Haisi nekuti tinotoshanda tunoenda kubasa, ndiri teacher, vari kuuya kuzobhadhara mari vai makudo here anouya kuzobhadhara mari. Uri kudya mari dzei? Chakaipa pedzi kuti ndikuite chikiribidi kuti ndikurande mari yako. Asi mari dzevanhu ndo dzatinodya. I should not be a trickster. I must teach you biblical principles. Haugone kubudirira usina kutaita. Haugone kubudirira usina kushanda. Haugone kubudirira usina kushumira varanda vaMwari. Even your own pastor you must unofana kumushumira. And I always tell you, vamwana vanosuspecta kuti pandiroshedza varanda vaMwari kuti muzoshumira ndovafurira kuti shumirai zvakati. Ina handifurire munhu because chinotyiwa kutaura nemufundisi itai. Ini ndinotaura ndege. Handishedze munhu kuti wazonditaura chegumi. Ndutaura ndege kuti usiri kubvisa chegumi pamusoro pako pane gore riripo rechituko rinoita kuti mari dzako dzive in confusion. Nyangokati but zvangu zviri kufamba chituko hachikurumidzi. Ndichiri kurangarira Jesu manhere aya achinoti kuswera mangwana ndakuda kunoiswa pamuchinjikwa. Anonzi akasangana nemuti wakamupromisa zvausina kumupa. Kati because waive nemashizha akasvibira saka wairatidza promise yekuti ndine mafigs. Jesu ndobva asvika ndobva ona pasina mafigs asi kunze uchiratidzira kuti aripo. Jesu akabva ati ndokutuka kubva patsoka kusvika kumusoro waoma. Amen. Vana Simon Peter, especially Thomas, the unbelieving apostle, akati zvaramba dzatifunga kuti uchaoma zvaramba. Akaenda mangwana makuseni vachipfuura nepo anonzi vakakwinyana vakati tarisa muti uya kubva kumidzi kusvika kumashizha waoma. Kuti hausi kubvisa chegumi zvinhu zvichiita kunge zviri kufaya hazvireve kuti zviri kufaya. Manje you will be shocked muti waoma. Kana Adamu naEvha chaipa akati musi wamunodya muchafa zvino. When you are doing the work of the ministry, follow God's principles as they are. Saka zvikanzi ita basa iro. Rimwe zuva rakazondityisa ndakaona ndichifamba kwarina mene yandobva yandorwa ndakuna pasi ine vision. Voice rakangobuda ipapo nderekuti sanditadzira ndobva kwauya vakomana 2 achibva wandisimudza. Now izvi zvakabva zvandibatsira kuziva kuti ministry handigone kuita ndega pasina vanhu vanonditakurawo kuti basa raMwari riende mberi. Kuti ndikwanise kumira paplatform yepamusoro ndiadhirese vanhu pane vanhu vanofana kunge vari pasi
vachikuwara nekutakura weight nekurema kwandava kuita kuti ndiende pamusoro. Hakuna chechi inobudirira isina makuwa pasi. Mazuva ano takudzidziswa nekuti chechi ibudirire munofanira kunge mune maRolls Royce. Makuwa pasi. Zayoja paine makuwa pasi. Kune vanhu vakafira mugomo rebhindura vakatsanya vachiti Baba mireni muranda wenyu. Basa raMwari ngariende mberi. Basa raMwari ngaripfuure. Vakafa vari pamutsanyi. Ukaona chechi yadaro haukwanisi kuimuvha. Haukwanisi kuimuvha. Kana zvematongerwo chaizvo zvine vanhu basi. Saka dzimwe dzisingabvi. Because nyange mukadzikunda zvimwe zvese vanodanidzira kumweya yevanhu vari pasi. Unonzwa kutanga kuti nehanga ningi ukanzwa kuti nyakasikana haataurwi izvezvi pavanenge vachipinda muofisi. But kana zvaipa unonzwa vakushedzera makuwa pasi. Kuti basa raMwari riende mberi kuna vamwe vanofanira kubvuma kutukwa kuti basa raMwari riende pamberi. Ndakataura nemaelders. Ndikati maelders kuti inini ndinzi ndiri munhu akanaka. Handifaniri kuisa munhu paspecial. Imimi ndinofanira kushata kuti ndinake. Pane munhu anofanira kushata muchechi kuti inini ndinzi ndakanaka. Ndiri kutaura maprinciples ekuti chechi iende mberi. Kuti chechi ibudirire, maelders anofanira kuisa vanhu paspecial. Boya kwandiri ndoti sorry hawo yatina mati. But indikaisa vanhu paspecial ndindashata zvo. Hazvichaiti saka tomhanyira kuna ani. But maelders munofanira kutoshata. Kana watiita elder yakona kufungira kuti ndichava munhu akanaka anodikika. Shata kuitira kuti inini ndinake. Pane munhu anofanira kubvisa payslip yake yese ashaye chekudya kuti basa raMwari riende mberi. Yango kasati amen. Hallelujah. Amen. Someone must die for the work to go forward. Amen. Whether kufa physically or spiritual, I don't know. Those not parents wana comrade. Dying. We must die for the way. Because then you funga makura takaita mass display, mass display. Not 1, 2, 3. Takashita. Bazengeza wana ya. Nana overseer. Tichenda ku ground. Tichiri kuziya tichikwira mabhazi tichenda ku ground. Tatsata yanyojaira kukwira mabhazi tichenda ku National Sports Stadium. Saka taifunga kuti unokwanisa kuita accident uchienda ku National Sports Stadium. But chataimba bhazi mota ati amai na baba musandicheme. Kana ndafa nemasi mass display hakuna kana sendo rataipiwa. Ndini ndakazvida kufira masi pamwe chete nevamwe tichipa chinhu kutoti nyangwe tikaita accident tikafa tichienda ku National Sports Stadium mbuya sidiya musacheni ndafira masi kunotambisa zvimuti. Can you imagine zvinhu zvisina reward kudenga? We were prepared to die for that. But we are not prepared to die for the kingdom of God. Hallelujah. Amen. Satana poikana. Rimwe zuva kwandakatanga kushanda uko ndichibva ikoko ndiri mubhazi ndakangotorwa nehope ndikaona ndatomira pamberi pevanhu vakawanda. Macrutch aya ari kuita kunge ameni. Ndiri kupiwa macrutch. Ndapedza kuparidza macrutch ari kuuya vanhu vari kufamba. Vanhu vari kufamba, zvirema zviri kufamba, mapofu ari kuona, etc. That is one of the things that God showed me. Kaona denga richizaruka. Mwari regai ndimhanye because time yangu inenge yapera. 24 May 1996. 24 May 1996. Ndandiri muchurch United Methodist. Kunamata church kwedu pa St. Stephen. Ndakona mapillars ari kumberi kwechurch. This was in a vision. Ndikona mapillars ari kumberi kwechurch asimo muchurch. But zvimwe zvese about our church zvaka was there. But ndikona mapillars. Ndikona mapillars aya. Ndopandakaona mutumwa achikuruka kubva kudenga pakati pemapillars achidzika. An angel. Mamukaka. Hallelujah. Ndada kudzokorodza futi. Ngirozi ichikuruka ndopa iri kundudza kuti surely I will use you as my prophet. I'll use you as my prophet. Friday 31 May 1996 ndakanota hope. Now muhope idzi
ndandabva kumba ndakutonga kugara ndega ndoda kuti nditerese nekuti zvandiri kutaura panapa zvairadzwa naMwari kwandiri zviri kuradzikwa kwamuri. Saka ndakuya ndakaerekana. Remember, I was not yet married. I got married 2004. Saka ndiri kuya ndabva ndaona umwe musikana auya mumba mandakarara, iye auya kuzorara paya. Ndapedzera musikana waenda akumukisa. Now pandikumukisa mangwana makuseni ndiri kunzwa radio iri kurira mumba. This is in a dream. Ndakatorara ndiri kutorota uko. Mu radio DJ ari kuti ngatiteresei kambo kanaka kandakuridza. Akuridza kambo kaya kari kuimba kachiti, inga wani unozviziva kuti Mwari akakusarudza, ko zvawakutanga kuita izvi zvabvipi? Apa ndine musikana mubhedhi, Mwari akundudza. Vazhinji venyu muchatadza kuenda kure naMwari nekuda pamberi. Saturday 1 June. Paripoti kwaunzi pane mutakure Men's Samuel Way School. Saturday 1 June. Ndo pandiri kubvunzwa kunzi ko pane vasikana vashaika. This was also in a dream. Pane vasikana vashaika. Indobva ndaenda kune rimwe baba. The Spirit of God was leading me in that dream. Ndaenda kune rimwe baba. Ndabva ndaona mubako muya mune makudo. Ndakudza mai aya ndikati makudo aya ndiwana ini. Zvikanzi mukureve chii? Ndikati iva makudo emene ndinamati. I prayed makudo akachinja akadzokera kuita vana. Which means panyika pane witchcraft and there are people that need to be delivered. Vamwe vacho havachinji kuita makudo chaiwo, but uno hwavo unoita hwemakudo. Hallelujah. Ndine akawandisa mavisions acho. But anyway, regai ndingotaura maybe 3 kupedzisira because I've got more than 20 of them here. That's but Trish manje akuramba achitipa ipapo. So I'll just give you 3. Again, check it. 3 last ones. I think the best was on Monyora book. In 1997. Yeah, apa ndo pakanyatsoshanduka upenyu hwangu nekuti what happened, ndakaona a vision ndichifamba. Cut the long story short, I ended up ndasangana naJesu. Jesu ndobva anditi akauya achifamba mumhepo. Saka aina handivhundidzirwe nemunhu anofamba pamusoro pewaya muna first. Mwozi wangu Jesu anofamba mumhepo. Ndobva asvika, ndobva anditarisa. Ini ndakandadonha pasi. Ndobva anditi simudza maoko ako. Ndibva ndasimudza maoko ako. Zvikanzi bata maoko ako. Ndibva ndaabata. Anga achipisa. Zvikanzi naye, ndaregedza. Ndakazofunga ndikati ndikaregedza maoko aya hapana zvandaita, regai ndimabati. Ndobva ndamabata futi. Pandakamabata ndakatanga kunzwa magetsi mwiri wangu wese. Kune vasingatendi kuti simba raMwari rinofamba. I believe before the end of this conference, simba raMwari richafamba kunyange munyama mako charipo. Saka ndobva andiudza nauye kuve an apostle in the end times. Ndobva andiudza kuti chandoda kuti uite, asimudza maoko ake, maoko ake ari kubuda ropa. Zvikanzi ndoda kuti uite sezvandakaita. Ndogara ndichitaura kuti zvimwe zvacho ndienda akuita ndichinzwisa, but up until today, since 1997, handisati ndanyatsonzwisa kuti chainyatsoti ndoda kuti uite sezvandakaita chii. But that's what he said to me. Nhau yemamega souls inhau yakaiswa pandiri naMwari kuti mweya yavanhu inofanira kuponeswa. Dzimwe nhambo achindiradza mapostori, ndotoerekana inini munoziva kuti ndinoparidza kuti mapostori haana mati wati, but ndakaita hope ndiri kumapostori, ndakapfeka garments netsvimbo yangu. Zvese zvatinotuka zvezvo ndo zvandandiri.
ndikamuka makuseni ndikapopota ndikati mweya wamapostori bva pandiri handidi inini chichichichi Mwari akanditi ho nyarara ndiri kukupa vanhu vese ava kuti vava vana vako. And today from my international overseer mai masenyama vese vakabva nekumadonho mapostori dondo iko. Saka ukaona mapostori dondo ari kuna kwazvidza varatidze gwara vauye kuna Mwari vanamati manamatiro chaiwo chaiwo. Ameno titese. Yo. Mwari akandiratidza tichingoimba mauche vanhu vachibuda mauche nekuimba. Saka present worship kurumidzai mabata tizori kuti. Saka Jesu akandiudza izvo akati chienda unoita basa rangu. Saka basa ndiro randakafambira kuti ndiite. Rimwe zuva 2000 ndakaona a huge chain ndakasungwa nemacheni. Ndobva pabva an angel from heaven ndobva yakata macheni aya ndobva adonha kubva pandiri big chains. Ichingopedza kubvisa macheni aya ndakufara ndichiti I'm free. Ndibva ndaona dzimwe cheni dzauya ndibva ndasungwa necheni idzodzo. Ndibva ndati ko ndasungwa I am now under bondage again. Zvikanzi there is nothing called total freedom. There is nothing called total freedom. Unosunungurwa kuti ugosungwa Satani kuitira kuti ugopinda pajoko rake. Saka Kristu haana kuti hauchafambi usina joko. Akati hanzi ndichakupa joko rangu nekuti rangu rakareruka. Saka uri kubviswa pajoko raSatani woiswa pajoko rimwe. Hakuna munhu anofanira kugara asiri pajoko. Unofanira kusungwa asi unofanira kusungwa kuna Kristu. Amen. Apa ndichitaura bedzi zvizhinji zvacho zvine chekuita nezvandakaratidzwa naMwari. But pane zvimwewo zvakawanda zvingasitaurwa nevamwe vazhinji vanga varipo. Now, of recent, as you say, if we've got the skit here of if you are there, munhu waMwari Baba Gurupira gave a prophetic word and said, I see Mega. In fact, what happened was that when I went to see him, and I am always in the offices of men of God, so I went to see him. Ndikati Baba, ndikumbira kuti ndinamatire pane zvandakaratidzwa naMwari zvikanzi wakaratidzwi. Ndikati ndakaratidzwa Mega. Vachibva vati what? Iye mfana wakaziya seizvo? Ndikabva ndati Baba, tichingotera mutsoka dzenyu zvikanzi bvunza mama zvikanzi Mwari akandiratidza bhodhoro hombe rinenge refanda rakanyorwa kunzi Mega. Ndikati saka Baba matondidzikamisa nekuti ndandishinga kuti kupenge here kwandakuda kuita zvikanzi aiwa ndo zviri mwaka ndozvikutaurwa naMwari Mega. Vakandipa chiprofita vakataura nhau ine chekuita namabasa anoda kuitwa naMwari. Vakazoya kuchechi vakaitsimbidzira vakati paBethel patiri paya ingoriwo nzvimbo is one of the assemblies asi Mwari ari kuti chava nemaassemblies akawanda. Vakapfuura mberi vakati nevana vako they shall operate in Mega. Vakati ndiri kuona wakamira ine conference uchitaura nemaleaders akawandisa. Vakataura nyaya yelong life hamenoti yava nemaprophecies mangani long life. Vakati I hope ichaplaywa panapa before we leave and everything. Just a few months ago ndandine murume wekumbonditi muna 1997 akandipa prophecy. After 1997 he gave me another prophecy now, and that prophecy I think we also have it shall be played. And this time around he says, this is what he says. He says, God is saying you are the prophet of Africa. I think we'll play it. And I'm shocked. He's coming from South Africa. We haven't met in many years. He says, this is what God is saying. And he begins to share where God is now taking us as a ministry. He says, I'm seeing you. Ndikuona uchipinda nation to nation. Ukusiyama church. And now this is just after ndabva kushedzwa nomwe muprofita. Andishedza zvikanzi yatsangana paKFC. Yatsangana paKFC. Chikafu ndikati haina zika kudya zvikanzi garai pasa. Gara pasi zvikanzi I'm seeing. Mazama prophets. More than 45 minutes achingoprofita. Mwari ari kuti ndakuvhurirai South Africa. Mwari ari kuti ndikupai maproperties in South Africa. Oh, I'm now seeing Mauritius. Mwari ari kuti ndichakupai maproperties in Mauritius, personal properties
ministry properties. Asi chekutanga Mwari ari kuti ndichakuigirai mari yakawanda, asi mari hanzi naMwari ndikuita basa raMwari. This is not the first time ichizvinzi. Kana ndapiwa mari ndebasa raMwari. That's why hazvinditambudzi kuti ndikawana mari ndinodzokera kuchechi nemari. Hallelujah. Mwari akataura zvinhu zvakawandisa, akatanga kundudza kuti apostle Mwari kwakuendesa, ndikuona Mwari ari kuvhura Central Africa. Ndikuona mune team yema-interpreters anenge achifamba nemachitaura Portuguese, muchingoparidza nechirungu. And vachave so much professionals zvekuti even munyange mukataura neshona muri kunyika dziri kure vachadudzira vachishandisa kuPortuguese. Ndikuona ma-Portuguese countries ari kuita open up. Now this is prophetic. Now when the prophetic word comes, we then now need to manage it. Now, so just 3 minutes. Zvese zvakanyorwa pa, including pandaradzwa vanhu vari kugehena, pandakaenda kugehena zviri mubhuku iri on the vision Mwari akanditora akandisa kugehena. Zvese zvakazobuda zvichienda pachinhu 1 chinonzi Vision and Glory Ministries. Vision and Glory Ministries. So what is the vision of Glory Ministries? This is the vision of Glory Ministries. It is to manifest or express God's glory. Express God's glory to all the earth. Your vision is express God's glory to all the earth. Express God's glory to all the earth. Take line here, express God, express yourself. Now, chinonzi express is going to express. Ndakaritora nekuti rinotsanangura zvinhu zvakanaka, rinotsanangura pamusoro pechiono chedu. Express. Now pana express ex wokutanga anomirira explosive evangelism. Saka ndoda kuti ndiche demonstrate as I come to a close. Now chekutanga munhu mutadzi ari kunyika, saka chii chatinoita chekutanga ndiani angaribatsirwa ngawe pani. Right. So we go out to the sinner and do explosive evangelism. Do mamirira akaita vision yedu. Saka tinotora mutadzi ari kunyika tomudhonzera kuna Kristu. Pa crusade, pa invitation, pa door to door, pa house to house, pa one on one, whatever zvatinokwanisa kutora nazvo mutadzi is the first thing, explosive evangelism. Ndarimboti explosive evangelism. Now, number 2, kana munhu ava muna Kristu chava chisikwa chitsva, ava mwana mutsva. Saka Peter anoti anoshuva kumwa mukaka kuti akure nawo. Now, vangani vakamboita vana, vakazvara vana, madzimai akazvara vana, vangani simudzei maoko, hazvinyadzisi zvakanaka. Good. Right. Ichokwadi here kuti musi wamakazvara mwana makamusiya kuchipatara. Naye, alright, vana baba vasingombo vana mai vasikupindura vana baba. Mudzimai wako akanzi azvara mwana, iwe usipo, okwira mota ouya kumba, mosangana kumba omona ane majaga ake nesipo dzake dzekugezesa nezvimwe zvese, oya nazomubvunza kuti mwana ari kukobva ati ndandatomusiya kuchipatara. Pari sei ne? Kana ukazvara mwana umusiye kuchipatara. Chipatara inzvimbo yekuzvarira mwana, haisi kuchengetera mwana. Saka mwana akazvarwa kuchipatara hatimusiye kucrusade tomuti unozongonamata Mwari achataura newe. Munoziva zvimwe zvinhu zviri very foolish zvinoitwa muchechi in the name of spirituality. Mwari anozongotaura newe chechi yakanaka yekuenda. Next time paunosangana naye unomona akapfeka garments achiti ndakaiwana cheche kwaRami kwini. Amen. Amen. Mukundinzwa here. Audze munhu kuti hanzi enda unonamata achakuratidza cheche kwini. Unomuratidza cheche kwenda nekuti cheche yekuenda yakanaka unoiziva. Amen. Amen. Titese. Saka auti wazvara mwana wako ku-street ministry womusiya iko. Unomupa madirection, omutakura oenda naye nekuti mwana aroda kupiwa mukaka. Nekuti akasapiwa mukaka anofa akadzokera kunyika. Ukamona akudhakwa futi. Saka tinomutakura toenda naye kumba. Ndio number 2 inonzi provide a home. Provide a home for Bible believing kingdom citizens. Now home yacho ku church. Now that church is Glory Ministries. But hatisiri sutega church inonamata panyika pana.
kune madhokitrina akadaro kuti tisitega tona machechi anonamata akawandisa. Umwe anokwanisa kusaprefer chechi yedu, but make sure kuti munhu yaenda kuchechi ende chechi inonamata Mwari. Saka you provide a home for Bible believing kingdom citizens. Number 3, saka tati EX number 1, number 2 PR, number 3 equip believers to be faithful witnesses of Jesus Christ. Saka auya kuchechi, akupinda kuchechi kwedu, ngatisaite kuti apedze nguva refu akangogara muchechi medu. Hatida vanhu vanongogara. Joiner department, batsirwa mune zvakati. Vamwe wenyu vanakanyorera tsamba kuti muye kuminister zvotoshamisa kuti ko chandakashedzerwa chii. Takashedzera kuti takuona kuti wanyanyisa kugara, haufaniri kugara mubasa raMwari. Simuka uite something. Kunyange uchidonha, we are equipping you. Hakuna mati makazvara vana imi, hakuna mubereki asingatapirirwe nekuona mwana wake achitraya kufamba kunyange achidonha. Mwana anobohwa, mwana anoda kugara ari safe, anoramba akagara pasi kuti asazodonha. But mwana anodonha kunyange akaita maronda achidonha, but achitraya kufamba anonakidza. Saka newe ndoda kuti upiringishe nyangwe mavhesi ugoti handichazivi kuti chakamedza chimwe chii kuti ndiJona here kana chii, but iwewe pfungwa dzako dziri pakuti asi one day ndicharova bhaibheri sebhaibheri. Haikona kugara pasi because hausati kuziva bhaibheri. Haikona kugara pasi because hausati kugona kuparidza nechirungu. Simuka ufambe kunyange uchidonha. Do something. Do something. Izvezvi vamwe vangu vachiya panapa vachitaura nechirungu atobatikana kuti saka mai ndingazvigonei. Uya uchipiringisha chirungu chako uchitaura panapa. Because when I was everybody I touch, I fall. Munhu wese anenge mataino napasi. Rola vhangeri. Haikona kumusa urema hwako ngausakutadzise kushumira Mwari wako. Hallelujah. Saka Mwari ndo zvaakataura, akatipa muono uyu. Then after E, when we equip the believer, after that vanobva pauya S wokutanga. S ye anonzi spiritual worship. Let's worship God in spirit and in truth. S wokupedzisira anonzi social relevance. Ngatiitewo zvinhu tiri kuenda kudenga but hatisataenda kudenga, tichiri panyika. Saka chechi ine inofanira kuvhura mauniversity. Chechi ine inofanira kugona kudzidzisa mabusiness people kuva nemabusiness anomira. Ndosaka ndizoro ndaenda matira politician panapo kuti iwewe enda unomira. Pekupedzisira zvinoti politician aende kudenga but hatisati taenda kudenga. Tichiri makore mazhinji tichiri panapo. Ndakudza kuti ndasarwa nabout 60 ndichiri panapo. Ende Jesu apadyo kuuya but hatizivi kuti anouya rini. Meanwhile anoti ndiri kuenda kunotora umambo wangu, but occupy till I come. Itai something. Haikona kungomirira kuti ndichauya. Itai something. Takamirira kuya komana tichidrive marori kuti occupy till I come. Itai zvimwe zvinhu kusvika ndauya. Ameno tiite sei? Saka yokupedzisira ndiyoyo social relevance. Zvese zvikuitwa namamwe machechi makuru zvekuvhura zvikoro and what have you zvese. Saka kureva kuti zvatakupinda musizini building vese vari kumaruzeva, this is the strategy. Matown mastenzi anonetsa kuwana, asi kumaruzeva it's very easy. Isusu hatisi chechi yekumatown guys, tiri chechi ine pane mweya wemunhu. Hatisi chechi yekumanikidzirana tese mutauni nekutsvaga mari. Aiyo ndosaka muchiona kuti dai ndaida zvemari ndindakanitanga chechi yekusiti here, yekusiti. Kusiti ndokuna vanhu vanoshanda, kuchitungiza kuna vanhu vanoshanda. Vamadziro vanogara vachitaura kuti close to 90% of our members avaende kubasa. Asi kusiti almost ndosaka kuchinetsa kuita masales books munhu sanga ndiri kuruka uye ati vanhu vakandibvunza zvikanzi ko hamusati makugara kuHarare? Ndikati ndiriko kujecha kwediko naMwari wedu jecha. Saka umwe ari panapa uchabva panapa Mwari achikuti enda kushuru. Umwe achakuti izvezvi zvinoda kuchinja maovhasi yangu
ochinja province nechichichichi, you will be shocked what I'm going to say. Vamweni mamatwana vafundisi, you'll be shocked. Atuende. Yeah, nikuwachinja. Especially my ICC, because ndoda kuti ICC kuprovire kuti vakadanwa naMwari, kwete kuti vanongoronga ronga. Saka njaendesa kuda kutangwa kwakachepa so kuti vanotangireko. Iwo enda unotangira kwako ikoko. Amenotitese. As we build the negative, uchibva kuministers unofana kubva une moto kuti ndonotanga assembly. Ndonofura assembly. Hakuna munhu anobva kuministers anofungadza kuti kwedu kuguruwe kwatiri kumuchanga kuzotivhurira rini kuvhurirwa nani. Kana iwo ndakakutuma kuguruwe ikoko handiti utoriko. Kana watwa ikoko vanhu ikoko varopafadzwa nekuti uriko wakutonovavhurira chechi ikoko. Era amen satana boikani. Saka Mwari udenga ngatite zva. Ndio muono wati ukaona usiri kukwana pazvinhu 5 izvi. Explosive evangelism, provide a home, equip believers, spiritual worship, and number 5 social relevance. Ukaona kuti izvi ndine confusion, dzimwe nguva hausi munhu wokuglory. Because muono imanje tese tiri makristu neyokuFM makristu yokuzayeja makristu masabata makristu machi vese makristu but chinotisiyanisa nawo muono kuti ava kanzi manyai neapa isi tonzi manyai neapa. Alright, ndoda kumbobvunza iwe kuchechi kwawaipinda vision yeko kwayaiti chii? Vision yeko yainzi chii? Vision yacho ndechii? Saka maiterere zvamusingazivi. Because without vision, people perish. Are you understanding me? 5 izvozvizvi. Ndo zvatinoda kushanda. Izvezvi nditeresai munzi. Izvezvi main focus yedu ndakutaura semupostori manje. Main focus yedu ichiri kunana EXO. Musabude chechi muchiti havasi kutombobatsira vanotambura. Aiwa. Ichasvika time yeemphasis. Every movement as it grows in a time yake. Nasi futi usatuke zayejo kuzayejo wakaenda kuzayeja vanokutoona nyaya dzemari hausi maapostora nyarara. Maapostora is God's master builder. Anonzwisisa kuti zvino chechi inokura sei. Chinzwa zayeja kwayavari almost munhu wese ari muzayeja akaparidzwa imo akakurira imo vamo vazhinji vacho vari kuberekerwamo nevashoma vakutendeuka. Mazuva ano zayeja yaichaita macrusades senge zvayaita nekuti yapa nemwe phase yasiyana nesu. Zayoja muzayoja nhasi vanhu vakanzi munhu wese gore rese notora munhu 1 amene kuti vanokwana pari because already they are over 1 million in Zimbabwe. Saka 1 akanitora umwe vanodzoka va 2 million. Saka they don't even need a crusade. Kutotora munhu 1 is now more powerful than kuenda kucrusade. Okay, saka haikona kuishora vakabva pana mweya mazuva ano vakuita zvemari ukapinda paneti. Now zayoja sekuti vana vakazvarwa imomo vakaziva Jesu haisisina need yekuti every Sunday iri kuparidza kuti gamuchirai Jesu. Asi kuglory manje nekuti tichiri kuita kuinvita every time mufundisi anofanira kudzokera unoparidza Jesu because ungafambe nevanhu vasina Jesu. Amene kuminzwisei. Now zayoja yasvika manje ku last stage yesocial relevance more than kuevangelism. That's right. Saka ku social relevance chavakufunga kuakazegu kuakazvipatara nezvimwe. Saka izvi zvese zvimanje hazvivakwe nendimi zvinovakwa nemari. Saka target inofanira kupiwa mufundisi kuti reza mari yakati. Haungoti zvinhu zvatakundiswa naMwari. Unoreza yatakakutarira kuti reza. Saka nekuti une demo rimumashure mako raDP. DP ane demo raoverseer rikutaura kuti mari yatakataura 10,000 pasangano pako iri kufanira kubuda. Mari idzo dzako dzakufanira kuchinja kuti uparidze zvanyaya yemari. Saka haikona kutuka machechi usati wanzwa. Saka nezvirunda kunzeri musatuke Roma musati makura pamweya. Dzikamai. Roma is a very strong apostolic church. Roma inonzwisa zvinhu zvomweya kudarika inini vazhinji muri bana. Kukonfesa chaiko kuna fata zviri muBhayibheri. Confess since one to another. Asi munoti taurira Mwari wako hausataurira mufundisi taura naMwari wako ikoko. Makarasa Bhayibheri. Makarasa Bhayibheri. Saka ikona kungowanza kutuka Roma. Chechi yakwesa
izotanga kucriticize Roma chechi yakasvika pa 2000 years uchitanga kuti nesuwo takasvika but une hapana zvakuita. Amen, amen. Amen, amen. Kusvika chechi yako yapa munhu anoconvinza president Mugabe kuti ibvai pamatombo toziziva kuti matanga chicho Roma inaye akaenda. Fidelis Mukonora akataura napresident munhu waMwari kunzonga kunomira zvakanaka chibvuma isainai isainai kana iwe usina kana wako atapinda muparliament chimbonyarara. Dera amen sana namboika. So ndo chiono chichasimudza vanhu vakasiyana zvizhinji zvaane mabhuku ayari mairi His Global Vision nerimwe rakanzi Ministers Handbook. Mwari udenga achititira zvakanaka. Hallelujah, hallelujah. Now, before I sit, the announcement that overseer left for me to make, on a said note, probably some of us have heard about it, but it's now confirmed. Evangelist Ezekiel Jr. has passed on. Mwana wababa kuti tinomziva muvhangeri anga achishandiswa naMwari zvinoshamisa. Akatorwa naMwari Pretoria. The sad thing is not kuti akaenda because anofira muna Kristu. It's powerful. It's powerful. It's a powerful testimony kufira muna Kristu. But nyaya inotirwadza ndekuti akafa through drowning. Akanyura mvura. Ari on holiday. Saka ngatinamatire muri kwakuti that family is a powerful family in terms of the Christian faith. Let's pray for them. Turikutarisira kuti probably achavigwa next year after 10 days. So that will give us time to regroup and kuzoonawo kuti vamwe takwanisa here kusvika ikoko kutononyatsobata maoko kusvika panzvimbo. But Ezekiel Jr. is no longer with us. Ndosaka maona vakapandura vazokundikana kuuya because ndivo mukuru wemaoverseer yese. Saka they have a meeting yekuti vagadzirise, but he was saying that by 1 o'clock we must be here. So let us just be ready. But tinotenda Mwari kuti atorwa achiziva Mwari. Atorwa achiziva Mwari. Tinotenda Mwari namazuva aakatipa tinaye. He was a great blessing. He was a great blessing to all of us. Saka Mwari udenga ngavakudzwe. Zita rawo ribatwe neutsvene muzita raJesu Kristu. Amen.